Muri yeZimbabwe paita nyaya iri kupisa panapa kuZimbabwe zvina zvichina kumira mushe zvakuitika iko zvinezvika kana usina hana yakasimba vedu wepfeka akoma earphones kana kuti ubve pane noise kana kuti pane boys because panapa takuda kumboisa huni titange kuigocha ZANU-PF. Nyaya iri kusangana nayo yakamira yakadai so. Zimbabwe Republic Police iri kuisa tsamba ichitaura kuti zvoni pane vanhu vakapisa kuna Seke Road uko ende mazita acho ari kutaurwa pari kunzi some of the suspects have been identified as Jacob Ngarvhume and Amos Chbaya. Ndo vanhu vari kunzi vari kususpectwa pakupiswa kwakaitwa matai kune nzvimbo yandataura iyoyo uko kwasi kwaSeke uko. Zvakaoma vedwe. Panapa handisi kuziva kuti chii chiri kunyatsoitika, chii chiri kutora nzvimbo. Kumba kwamadzibaba veshanduko kwakapiswa kwakabombwa asina nhasi havana kana one zita ravakakwanisa kubuda naro. Up to now tutaura kuti musha womwe munhu anotori matsito madota iko zvinezvi but havana kana zita one ravakakwanisa kubuda naro. Mudharageza akanoitwa interview kuHeart and Soul television broadcasting. Apedza kuitwa interview ikoko ndobva vasunga mukuru wacho Blessed Muhlanga kuti why wapa Mudharageza platform. Muri kuona nyaya yacho iri kuitika. Muhlanga ndiye akabva asungwa. Mudharageza ndobva adedzera ma-stay away iko zvino zvataura kuti tiri kuita ma-stay away chimbogara padeni vakuda kusunga futi Jacob Ngarvhume. Bedway, why Jacob Ngarvhume naAmos Chbaya why varoda kusungwa? Ndivo here vadedzera, ndivo here vaidedzera zvinhu zvaMudharageza. Tsamba iri kubva kuZRP Zimbabwe Republic Police vakomana vapanda vamutamba. Muri yeZimbabwe ndosaka ndichiti kana uchingotondiona ndauya kudai so ina handina nguva yekutambisa ende handina fun handisi munhu wekuti ndinoseka kana kuti kuita zvekutamba nekuti ndagara nditambe nemi. Kana uchiziva kuti unodedzera kuti pasi neZANU-PF tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboyikane. Mutamba patiri kungopinda neThird Republic chete tunatanga tabvisa mutamba zvinanditoisa muuyu kana kuti mupopo kana kuti mumango because atingarambe tichingonetswa nemutamba uyu ko kuti iwo ngonzi pakuti ndikina it's unprofessional taneta tarisai maroad zviri kuitika. Let's be very honest, maroad block awandisa. That guy where Matanga was better, but I don't know kuti ndo being professional zvacho here kana kuti zviri kumbonyazo arongobuda and these guys they are not afraid kungonyora chitsamba ninge zvozodai kutanga vanenge vati chilist chavo chekuti ndo vanhu varida kusunga. Kana muri kuti vanhu imi ndo mangakwanisa kuidentify as masuspects makadii kuvabata ipapo motofonerana kahwana muna emergency munyika muri kutaura kuti polisi yedu yakadhakwa zvekuti munotadza kuona kuti ninge ari kupisa matai kwakati zvose momhanya momubatira passport. Saka muri kuzoita zvekuti vanhu vakaidentifyiwa ipapo muri kuita zvekuita sei kwemi kwama Zimbabwe shandiko kwakasiwa kwakabombwa kana footsteps kana kunzwa kuti kwai atina chatatiranzwa sofa because of pamwe munhu wekuti haasi kufarira regime yeZANU-PF tobva tanzi tine police system munyika. Polisi haifaniri kupindira nyaya dzeZANU-PF nenyaya yevanhu vasiri kuda ZANU-PF. Polisi inofanira kugarira kuside. Kana sikana muri kuitawo nharo nazvo tangoti mutamba gadzirira kunotsvaga rimwe basa because hatingambokuti uende kunorima because minda yacho futi tedodozoti wakawana kupi. It's unacceptable. Atikwanise kunge tichigamuchira kana kuti tichisekerera zvinhu zvakadai so izvi guys. It's too much. Ndosaka ndichiti gara tatoya tipanapa tikuchidzire isai moto dzacho batidzai toni malike tiende mberi. Right, university lectures at the University of Zimbabwe are embarking on a strike today. They are paid only $250 per month. Chimwe chitingati chiko chawiriri chiri kugadzirwa iko zvinezvi. University lecture apiwa $250 guys. Inonza ndimu ndotanga todzikisa education because chekutanga kuti mwana achatanga kufunga kuti ndoendere chi kunonzi nini ndite lecture ndite lecture wacho ku university kwacho ndoitire chi basa rakadaro iro kudzidza kusvika ameno kusvika qualify kunzi lecture. It's not a joke. Avakwanisa kana kudzosa mari dzavabereki dzakavakwanisa kuendesa kuzvikoro kuti vasvike mapositions iwawo avakwanisa kuita payback mari iyo. But ndo mari ikopuwa university lecture asvikamuchirika shosho uri kufananidzwa na garden boy ari kukana kuti munhu ari kutokundwa munhu ari kutokanya dhaka kuSouth Africa yori university lecture guys. This one zvazonyanya handisi kuziva kuti muri kuda kuti panyatsodii chaizvo panyatsoitwa sei. Ai kana nyaya yadai so ika inenge yatooma but let's see, let's watch the space. Ndopo uchaona vanhu vana ningirikini vana mutamba vachiti tuchka gadera achimhanya muda tese muda kudemonstrata muda tese muda varoda kuratidza kuti mari ishoma
pane rishoma but uchaona tichaona let's watch this space because avadi kutoinzwa nyaya yekuti munhu azobuda achiratidzira havatodi kuinzwa. Pane imwe yakaitika yekublawayo yekudzimirwa Magetsi kwa VP Chiwenga but anyway ndisandasvika pane nyaya dzisidzo zvirikuedza ningogara ndangokuonesa kana uchingori muSouth Africa uchida kuregisterwa company yako ubva wavhurwa FNB business account pane vanonzi veeducation research ana mukoma oil vanokuregistera ndiko kubatsa kwavo vakatraina vakachimaster. Is a big company yakazvipira kubatsira maZimbabwe. Saka garai mamhanya mukana uchiripo as long as usina work permit vanokuvhurira usina work permit chinongodiwa chete valid passport wobva wavhurirwa wakutokwanisa kuita madhiri ako wakutokwanisa kuita matransaction ako international transaction mari ukusenderwa nemunhu ari kunze kana kuti ari munyika unongoziva kuti even kuti uwane matenda chaiko kupanda unge uri a registered person. So it's very important kuti muzimba wese akapotera akauya munyika yeSouth Africa avhuriwe yake company vhura yako company batana mukoma oil uchazonditenda mangwana boss pane zvidhiri zvakawanda zviri kuitika. Ndisiri kupedza nguva yenyu iko zvinezvi pane vanhu vataura zvakawanda mumaaudio saka da kuti muteerere tobva tasangana panopera audio iyoyi mondiudzawo zvamuri kufunga tobva takontinya tichionesana nyaya dziri kuitika. Kana muchinge mune enyu maaudio samuda kusenda garai masenda pawhatsapp number dzandichasiya ndakaisa pascreen dzinenge dzakanzi send audios ndo dzamunokwanisa kundisendera. So handeton fast kuleti wakadi hako bro wangu. Ini ndiri confused first of all ndingatoti ndikunzwa tsitsi namadzibaba veshanduko kapisirwa musha wavo nevanhu vari kutamburawo samadzibaba veshanduko. Saka tisingazivi kuti ivo vanhu vanopisira vanhu dzimba vanogara muZimbabwe ipi yavasingaoni kuti zvinhu zvachinja. Vanhu vari kushupika, vanhu vari kushama basa, zvinhu zvese hazvisi kufamba zvakanaka but they are brave kuti vaende vanopisira munhu imba asina zvaanazvo, haana chaanoshidada nacho. Is it a gift to support yako party yaunoda? We are not all of us vanoda zanu. Zana tomboita isena tombo pretend and tomboita zanu zachose. We are not forced to support ZANU-PF. We are not forced to support any part yaunenge usingadi. Saka taichikumbira kuti vanhu vemuZimbabwe musave macowards. Especially vanhu vanosupport ZANU. We know that you don't support ZANU but just because munoda kupiwa chikafu mapise chicken just because handiziti makaita sei kana kuti hamuna kuenda kuchikoro. I thought kuti vanhu veZimbabwe they are learned, vanhu vakadzidza. But to my surprise toshamisika kana vachiita zvinhu zvakadaro vanhu vopisira dzimba vanhu kuti sei achisapota veparty siri ZANU. What are you getting from ZANU-PF since zvinhu zvisioma kudai ZANU-PF iripo haina zvari kuita, vanhu vari kusafa ZANU yacho iripo. Handisi kuunderstanda ini, handisi kuunderstanda serious. Chii chiri kuitika vanhu vekumusha? Chii chiri kuitika? Takadzungaira fungwa chii? ZANU yakabva yashandisa mushonga kuti vanhu vasaone kuti apa pakaipa apa pakanaka. Kutadza kuziva kuti zvinhu hazvisi kuita zvakanaka shuwa moto unetsana nevamwe vanhu nenyaya yekuti hanzi hausapoti ZANU. Aiwa ngatishandisei fungwa hama dzangu, ngatishandisei fungwa. ZANU-PF hapana zvari kuita, iri kuda kuti izvozvi ikangonzi ZANU ndeyakutonga hakuna munhu achatorarama just because inotoziva kuti vanhu havaidi vanhu vemuZimbabwe. Nevo kutoisapota uchasafa kusvika wafa usina chaunowana. Kungochete chikoro hachipo pavanhu ivava vari kusapota ZANU vari kunetsana nevamwe vanhu nenyaya yeZANU. Muchazoona iunisei ZANU yenyuyo muchaona kuti hamuna kungwara. Tiri kusafa isusu, tiri kusafa tichitoti ai ZANU ikabva munhu anotomira nawo kuti ZANU ngaipinde nezviganandazwa neivava vanenge vachitoti isu tinouraya tiri veZANU isu tichamuraya chirogeza wacho. Mukuraramira papi? Mine imari dzamopiwa izvizvo zvokuti mungoenda kutoilet chete, muchamama muchazoona. Ini chero vakanzi chichizanzana I will never support ZANU-PF chero zvikadii I will never support ZANU-PF. And mi vanhu vemuZimbabwe musave macowards please. Yes, no comrade Keza is trying kuti asungure vanhu they are starting to talk ari pasaidi ripi wati Keza auda kuti vanhu vasununguke and akutotaura zviri free kuti no tikuda tisungure Zimbabwe kuite mavhotsi ari free, kuite munosaite zvinhu zviri free, kuve nefreedom of speech, kuve kana une chinja usingati uve neright yekuti uratidzire. But ipopo ndipo pamotanga kuti toda kunzwa kuti Keza ari papi. Vanhu vemuZimbabwe musave macowards mano zvakadaro. Last time aingoti chamisa maifunga kuti chamisa iyange ndiye angatosungura nyika ari ega. Handi kuti asungure nyika ndokungachiona support yedu vanhu muZimbabwe. Iye zvinoisi Keza hamusi kuda kuti timusapote, mutotanga dzimwe nyaya zvisina basa. Kana muchipiwa mapise echicken idlai mapise echicken makanyarara, musiye isu tisapote mapata tinoda kuti apinde.
we have suffered zvakwana. Takuda munhu anoziva zvaanoita, takuda munhu ane mwoyo waJesu kwete mwoyo waSatani sezvakaita Mnangagwa uyu. Imi mukuona kutora zvinhu achibuda nazvo out, kumba kwenyu munorara musina kudya, kumba kwenyu makapazirwa imba, asi ti munongoti ZANU-PF, ZANU-PF. ZANU-PF for what? Wake up, you people. Wake up. This is Zimbabwe. This is the new Zimbabwe. We have to change. The kind of that God is in it just because the way you people are doing. Mwari varipo chaivo. Dai Mwari vasipo, dai vakatofa kudhara nezimaitiro enyamukuita. Ukatarisa vamwe vacho vanhu vasina kuenda kuchikoro vari kuita izvozvo. Munhu angaenda kuchikoro anotoziva zvakaipa nezvakanaka. Hai. Tachikumbira dai mungashandisa pfungwa dzenyu muone chakanaka nechakaipa, mugone kupatsanura zvinhu zvakanaka nezvakaipa. Ndatenda.